Kazwai vana vaMwari, tine mufaro kusangana zvekare panguva ino yatiri kudzidza shoko raMwari mukati memazuva ekupedzisira erwendo nenhoroondo yerino pasi. Kana kuine chinhu chichakosha chichikoshera iwewe neni, kuziva kurayira kweshoko raMwari panguva dzatiri kurarama. Mukati menguva dzino toda kutarisa nyaya inokosha zvikuru kwazvo pakubatwa kweruponeso rwevanakomana vavanhu nekurarama kwedu panguva dzatiri kurarama. Saka nyaya toda kutarisa inoti iyo basa remweya mutsvene mutestamende yakare. Basa remweya mutsvene mutestamende yakare. Ndingada kukuzivisa kuti iseries, saka tine part 1 nepart 2. Tapedza iyi ugarire kuzoteerera part 2 inotsanangura basa remweya mutsvene mutestamende itsva. Saka hatarisei kati mebhaibheri tinzwe kurayira kwaro. Kana tiri ikoko kuNew Testament panotsanangura yatingati level, nzvimbo, position yemweya mutsvene. Ndiani, chii? Ukaverenga Mateo chapter 28 verse ndeya 19 inoti endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Kana madzidzisa marudzi ose, vanenge vatenda muvabhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Saka ivhesi iyoyi iri kuisa mweya mutsvene palevel ina Mwari Baba naMwari Mwanakomana, kutera kuti palevel iyi mweya mutsvene ndiMwari. Tikasiya ipapo nogona kuverenga 1 vaKorinde chapter 3 verse 16, na iyoyo inoti zvekare imi muri tembere yemweya mutsvene, mweya mutsvene achagara mamuri. Okay, anobva ati naizvozvo musasvibise, musatadzire mweya mutsvene. Anotadzira mweya mutsvene atadzira tembere yaMwari. Saka pfungwa idzi dziri mbiri zvekare dziri kuisa mweya mutsvene pasame level naMwari. Saka mweya mutsvene ndiMwari. Kana ukaverenga zvekare 2 vaKorinde chapter 3 verse 17 inoti iyo zvino Ishe ndivo mweya. Ishe ndivo mweya. Apo pana mweya washe pane kusunungurwa. Saka again 2 vaKorinde 3 verse 17 iri kutsanangura kuti mweya mutsvene ndiShe. Izvi rimwe chete rekuti Ishe ndo izwi zvekare rinoshandiswa pakutsanangura Mwari Baba naMwari Mwanakomana. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene, ushe hwenyu ngahuuye. Ishe ndivo Ishe, ushe hwenyu. Saka panapa pari kuti mweya mutsvene ndiShe, he is the Lord. Saka again ari kuiswa pasame level na Mwanakomana na mweya mutsvene. Kaverenga zvekare 1 John chapter 5 verse ndeya 7 na 8. Iyoyo tikashandisa chirungu chinoburitsa imwe pfungwa inokosha zvekare kubata. For there are 3 that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these 3 are one. The Father, the Word, and the Holy Spirit. And these 3 are one. Saka papfungwa iyoyo tiri kubata zvekare kukosha
kwakuziva kuti mweya mutsvene ari ipapo pasame level naMwari Baba naMwari Mwanakomana. Okay, unogona kuerenga Acts chapter 5, iyo munoiziva, apo Ananias murume waSafira vari tu nemudzimai wake vakatenderana kunonyepa kuchechi, vakawirirana kureva nhema, vareva nhema. Peter achitaura navo anoti, hamuna kunyebera vanhu, manyebera Mwari, marevera mweya mutsvene nhema. Saka hence the Holy Spirit is God. Hatichitorai pfungwa iyi tiende nayo kuOld Testament. Genesis chapter 1 verse ndiya 1 na 2. Genesis chapter 1 verse ndiya 1 na 2. Tichadzidza mavhesi iwayo, Genesis 1 verse ya 1 na 2, kusanganisa naMuparidzi chapter 3 verse ndeya 14. Saka ndo mavhesi atoda kuerenga chete ari maviri, mamwe tinenge tichizotaura as we go. Chirungu chinoti, in the beginning God created the heavens and the earth, verse 2, and the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Tikaverenga Shona inoti, pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Verse 2, nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu, rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika, mweya waMwari wakanga achigarira pamusoro pemvura. Mwari wakomborere kuerenga kweshoko. Ngatidzore uso hwedu tinamate. Baba vekudenga, muzita raJesu, apo taakuzarura shoko renyu, tinokumbira kudzidziswa naro uye kuzarurirwa kuti tigone kurirarama sekuda kwenyu, muzita raJesu, amen. Saka pfungwa iri kuburitswa nebhuku yaGenesis ndekutiyo, pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Kana ukaverenga vhesi iyi mururimi rwechiHebheru, izwi rakashandiswa rekuti Mwari, Elohim, ndo the plural word for the name of God. Ndo izwi muzvizhinji rinotsanangura zita raMwari, izwi rekuti Mwari. But at the same time, ukaverenga Shona iri kuti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Hapana kuti Mwari vakasika denga nenyika. No, riri kuti Mwari wakasika. That is singular. Asi izwi rekuti Mwari is plural. Pabata ipapa. Saka tiri kutarisa basa rakaitwa naMwari, kana richitsanangurwa izwi rezviito akasika, wakasika, riri in singular, asi izwi rekuti Mwari muchiHebheru riri in plural. Okay, why riri in plural? Because izwi rekuti Mwari riri kutsanangura Mwari one, muhutatu hwaMwari, muhutatu hwaMwari, mugodhead yaMwari. Vamwe vanoshandisa izwi rekuti mutrinity yaMwari. Izwi iri riri kutsanangura kuti Mwari ndiMwari one, ari one, anozviratidza muhutatu hwakaenzana. Hutatu hwakaenzana pabasa rezano reruponeso. Anozvisa mumaroles, mumabasa akasiyana, asi iye ari Mwari one. Now, tinogona kuzvitsanangura kusvika ipapo,
haugoni kutsanangura Mwari nokumunanganidza nokumunongonodza kusara inonzi chi sherufu yamai yavanorongedza masipunu nemakapu nendiro nepoto. God is too complicated kuti anzwisisiwe nezera romunhu paunhu. He is God. Tikatanga kumunanganidza urono watondondo netsinga nechiropa nenduru haasiri Mwari. We can only go that far. Tinogona kusvika ipapo bedzi zvine zera rekunzwisisa takatarisa zano reruponeso. Saka patabata ndekuti ndiMwari one anozviratidza muutatu hwaMwari mukuenzana kwake ozvipa mabasa anoenderana muutatu uhu. Okay, zvinokosha izvozvo. Saka kusina chaivako, kusina vanhu, kusina nyika, kusina vatumwa, takanga tina Mwari. Because this iri kuti pakutanga Mwari wakasika. Haina kuti pakutanga kwakala na Mwari. Iri kuti pakutanga Mwari wakasika. Saka aivapo Mwari. Ndo saka vadzidzi veBhaibheri vese, chero iwe neni, tinowirirana kuti Mwari akasika ex nihilo. Zvinoreva kuti pane zvisipo akasika zviripo. Kubva pasina akaita kuti zvivepo. Kubva pasina chiro wakaita kuti paene chiro. Pats ex nihilo. Saka iyeyu Mwari akaita kuti zvivepo. Ndiye atiri kudzidza kuti waivapo zvisipo. Haana mavambo, haana magumo, haaverengwi munguva, haasi muranda wenguva. Aiwa kwete, nguva isipo iye waivapo. Ndiye akarayira kuti nguva ivepo, zvine maringe neupenyu hwevanhu. Vhesi ya2 nombva yatiyo nyika yanga isina kugadzirwa, yanga isina chinhu, rima raivapo pakadzika. Okay, pati yatiri kuda yobva yatiyo mweya waMwari aigarira pamusoro pemvura. Chirungu choti, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Mweya waMwari wakanga achigarira pamusoro pemvura. Saka izwi ratiri kuda ipapo mweya waMwari ndo izwi ratiri kuda iri. Tadzidziswa kuNew Testament kuti mweya mutsvene, mweya waMwari ndiani? Ndiye Ishe anogara mutemberi, ari vanhu. Iyeye ari pasame level naMwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mutsvene, according to Mateo na 1 John chapter 5. Iyeye ukatadzira Mwari naiye wamutadzira, because ndiMwari. Okay, saka panapa pari kutsanangura kuti haana kutangira kuNew Testament. Tiri kusangana naye pakusikwa kwenyika. Ndo patiri kusangana naMweya Mutsvene kana kuti mweya waMwari. Ndo patiri kumuona ipapo. Right there, nyika payakanzi ngaichisikwa, iye akanga atovapo, akagarira pakusikwa kwenyika. Okay, tinogona kuverenga zvekare John chapter 1 verse ya 1. John chapter 1 verse ya 1. Tikaiverenga tinzwe pfungwa inotagwa naJohn pachapter 1 verse ndeya 1. Pfungwa iyoyo itibatsire kutsanangura kuti saka Mweya Mutsvene ndiani uye ari kuitei. Verse ya 1 pakutanga, shoko rakanga riripo, shoko ranga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Ire ripakutanga rakanga riri kuna Mwari,
zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Okay, vhesi ya14, shoko rakaziva nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake, kubwinya soko wakaberekwa mumwe chete wababa, azere nenyasha nezvokwadi. Saka John ari kutitsanangurira kuti patiri kuverenga Genesis 1 verse 1, John 1 verse 1, dzese dziri kutaura chinhu chimwe. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. And John ari kutsanangura kuti pakutanga kwaive neshoko, shoko iri ndiro rakataura zvisipo zvikavapo, ndo rakataura zvisikwa zvikasikwa, ndo rakataura nyika ikavapo, ishoko. Ende robva ratsanangura kuti shoko iri rakazova nyama rikagara pakati pedu, seuya akaberekwa nababa, azere nenyasha norugare. Saka automatically John ari kutiintrodusa kuna Jesu Kristo. Genesis ari kutiintrodusa kuna Mwari naMwari mweya mutsvene. But John ari kubva ati pamataura naMwari namweya mutsvene pana Genesis 1 vhesi ya1 na2 ndo pana Jesu, nekuti Jesu aivepo achiva part yekusikwa kwenyika ino, achiva part yebasa rekusika, akaparticipata, akanga aripo pakusikwa kwenyika. Kadzoka kuna Genesis chapter 1 verse ya 26. Zvino Jehovha Mwari akati, ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Saka the same word, zvino Jehovha Mwari, zvino Mwari wakati, is the same word rashandiswa pavhesi ya1, randati riri muzvizhinji, riri muplural. Ende panapa pavhesi ya26 pari kutiyo akati ngatiite, haana kuti ndakuita, akati ngatiite. Izwi rekuti ngatiite riri muzvizhinji, kureva kuti pane waari kutaura naye ipapapo, pane waari kutaura naye. Ende taakutoziva kuti waitaura nani, nekuti waari kutaura naye ari part yekusika, ari part yekusika, ari kuparticipata, vari kuparticipate, vari kutaura naye varipo, vari vese, vari kuita vese, vari kusika vese. Now vapa stage yekusikwa kwemunhu. Izwi rinoshandiswa ndere muzvizhinji, ngatiite, ngatisike munhu nemufananidzo wedu. Saka ngati is in plural, wedu ari in plural, kutera kuti Mwari haasi one, vatatu asi ari one. Pari kubatikira Mwari ari one, ari kuzviita muutatu hwaMwari, muutatu hwaMwari vari kuita basa iri vari vese. Zvinokosha zvekare kuziva kuti panguva iyi tatone maroles, tina mweya mutsvene apiwa office ine chekuita namweya mutsvene. John atsanangura kuti tine office yeuyu akunzi shoko akazova nyama, isu toti Jesu Kristu. Saka it's also very important, zvinokosha kubata zvekare pfungwa yekuti saka ari kunzi Mwari iri kudzokera original portfolio, kana kuti kadaidzirwo kaMwari ari one pakutanga. Hence ibasa raMwari, God the Father aina God the Son and God the Holy Spirit. Okay, now the next point ndekuti saka mweya mutsvene aita basa rei, mweya mutsvene aita basa rei. Verse 2 yatiye mweya waMwari akanga achigarira pamusoro pemvura, akanga achigarira. Izwi rekuti kugarira
hari yemunhu akagara asina zvaari kuita. No, harina kuti mweya mutsvene akanga akagara. Aiwa, yati aigarira. Chirungu chinoti hovering, kureva kuti ari kufamba-famba pamusoro pemvura. Haazi stationary, ari active. Pane zvaari kuita, pane zviri kuitika. Ndoda kupa muenzaniso wamai vaenda kumaternity. Vaenda kumaternity, vanonzi vaenda kunogarira kumaternity. Kumaternity, kuhospital, kunana chiremba nana mukoti vane mabasa avo avanoita pana mai ava vane mimba yasvika mazuva ayo. Dokta nemanesi vane mabasa avo avanoita pakubatsira mai ava vauya kubasa rekupona, rekuzvara. Saka mai ava havana kuenda kunogara kuhospital, vaenda kunogarira. Mukugarira mune basa rei rekuita kuti mwana ari mudumbu abude. Pane zvinoitwa nana dokta, pane zvinoitwa namai ava. Saka pabasa rekusikwa kwenyika pane basa rikuitwa naMwari Baba, pane basa rikuitwa naMwari Mwanakomana, pane basa rikuitwa naMwari Mweya Mutsvene. Regai ndinde pamaofisi mairi, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Mwari Mwanakomana ndiye anotaura, ngakuve nechiedza, chiedza chikavapo. Ko basa reMweya Mutsvene nderei? Basa reMweya Mutsvene nderekuona kuti chanzi chiedza ndicho chiedza chaicho. Pakudii? Pakuti nyika ino isati yasikwa, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene vakatombogara meeting mukomiti yavo yaidhiskasa kusikwa kwenyika ino. Chii chatichada kusika? Kwakudhiskasa zvese zvakasikwa. Toda chakati chichaita basa rakati, toda chakati chichaita basa rakati, toda chakati chichaita basa rakati. Zvese vadhiskasa. Ainyora ndiMweya Mutsvene. Isaiah 34 verse 16 na 2 vaKorinde 3 verse ya 3 dzese verse idzi dzinowirirana kuti ari responsible nekunyorwa kwezvinhu zvaMwari ndiMweya Mutsvene. Isaiah anoti Mwari vakataura, Mweya Mutsvene akazvidokumenda, akazvinyora, akazviunganidza. 2 vaKorinde 3 verse 3 inoti imi muri tsamba yakanyogwa, kwete neinki yebhilo, asi makanyogwa naMweya Mutsvene. Saka Mweya Mutsvene ane basa rekunyora. Haana kutangira pano panyika kunyora. Nyika ino isati yavapo, wakatopinda mubasa rake rekuisa zvinhu mumadocuments, muzvinyogwa, zvinonyogwa zvichinyogwa, zvinoiswa pamifananidzo, mumapictures, zvichiiswa mumapictures. Saka pakusikwa kwenyika ino, basa rekutanga reMweya Mutsvene raive rekuita verify kuti zvasikwa izvi ndizvo according to the documents. Pari kubatika here vanhu vaMwari? According to the writings, according to the sources, according to the minutes dzakadhiskaswa nyika ino isati yavapo. Aiverifya, aitarisa maV11 kuti ichi chabuda ichi ndicho ndiMweya Mutsvene. Ndo basa rake rekutanga. That's why katarisa pachapter 1 panongopedzisira pachiti Mwari akaona
akaona zvakanaka. Mwari akaona zvakanaka. Mwari akaona zvakanaka. Mwari akaona zvakanaka. Saka kana ndikataura nelanguage yatoshandisa pano panyika yekuti chairman, secretary, treasurer, Mwari Baba becomes the chairman, Mwari Mweya Mutsvene the secretary, Jesu Kristo the treasurer. Nekuti even bhuku raPeter rinoti imi hamuna kutengwa nezvinoora, silva kana ndarama, aiwa kwete, makatengwa neropa raJesu Kristo. Saka Mweya Mutsvene becomes the treasurer. He is responsible for the purchase not only of humanity but of this planet. He is buying back this planet back to God, paying by his blood. Saka Jesu Kristo anobva aenda mutreasury office, Mweya Mutsvene obva aenda musecretarial office, God the Father obva aenda muchairmanship office. Saka panapa ari kuti zvakanaka becomes God the Father. Ndiye ari kuti right, this is good. Jesu aita basa rake, he is the voice that speak. Mweya Mutsvene aita basa rake, he verifies kuti ichi chauya ichi chasikwa ex nihilo ndicho according to the diagrams, according to the records, ndicho then the Father says this is good. Kusvika pa verse 31 panoti akaona zvakanaka kwazvo. God was happy because the Holy Spirit verified kuti ndizvo. Ndoraive basa rake rekutanga. Basa reMweya Mutsvene rechipiri tiri pacreation. Kana ukatarisa chapter 1 iyoyo inotsanangura kuti verse 24, Mwari akati nyika ngaibereke zvipenyu zvine marudzi azvo, nezvipfuwo, nezvinokambaira, nemhuka dzenyika zvina marudzi azvo. Zvikaita saizvozvo. Mumwe anogona kuti zvine marudzi azvo, okay, according to their kindred, according nembeu yazvo. Saka ingava michero, magwavha namatufu nehute, kana kuti mamengo, whatever chaisikwa according to the kindred yazvo, chaisikwa according to the seed yazvo, chaisikwa according to the kind yazvo, chimwe nechimwe chaisikwa nerudzi rwacho. This is the point that I want. Yandiri kuda kuti ubate. Saka Mweya Mutsvene aita akatarisa mombe, otarisa marudzi, ona kuti mombe iyi yasikwa ichaburitsa imwe mombe yakaita semombe iyi. Gudo iri richaburitsa rimwe gudo in reproduction rakaita serimwe gudo iri. Tsoko iyi, nyati, nzou, shumba, chipembere, zvese chimwe nechimwe chichaburitsa according to its kind. Ndo point ndoda kuti ubate. Saka the Holy Spirit has verified that. Tinobva taenda pabasa rechitu reMweya Mutsvene. Rega nditaure ndichiti ndiri kutsanangura nekudzidzisa ndiri kuBluffville, paBluffville media ndo patiri. Vamwe muri kuteerera muri kuAustralia, vamwe muri kuteerera muri kuChina, vamwe muri kuDubai, vamwe muri kuAmerica, vamwe muno muAfrica, kwese kwamuri. The Holy Spirit kana mishina iyi ichigona kuti muteerere muri kwamuri. Therefore the Holy Spirit ari kwese kwamuri. Saka pari kunzi aigarira pamusoro pemvura, anga asina kugara pane kamwe kakona pamvura. No, akanga akatofukidza mvura yacho yese, akaifukidza yose. Hence the omnipresence of the Godhead. Kuvapo kwaMwari
mupasi rose kuti Mwari aneni ndichiparidza, anewe uchiteerera, ana pilot ari mundege, ndege isadonha isvike kudestination. The same Holy Spirit ane masvosve ari kufamba achitsvaka chikafu, ane majuru ari kuvaka churu. The same Holy Spirit ane chikepe kati megungwa. The Holy Spirit ane maruva, maroses nemasha iwayo ari kumera paminzwa. The same Holy Spirit ana mai vari kumatenet aina train driver. The same Holy Spirit ana caterpillar driver ari kugadzira road. The same Holy Spirit ana farmer ari kurima. The same Holy Spirit ari kuita kuti mbeu dzimere nemarudzi adzo. The same Holy Spirit, he is omnipresent. Saka nemhaka yekuti ari omnipresent, ndo zvaive pakusikwa kwenyika. Akafukidza nyika yose, akaifukidza kudaro. The Holy Spirit aiti kana voice raMwari rikataura, when the voice of God parinenge rataura, chabuda chaonekwa, chamira panzvimbo yacho, chaifukidzwa, chaitanga chafukidzwa nomweya mutsvene. In other words, by so doing, the work of the Holy Spirit, basa remweya mutsvene rechipiri, kupreserva a creation according to its created nature. Kupreserva chese chakasikwa chiri muchimiro chekusikwa kwacho. Okay, papfungwa iyi ndoda zvekare kuti wana waMwari vazive kuti tiri kurarama panguva apo vanhu venyika ino vakuda kuchinja zvinhu zvakaitwa naMwari. That is why murume ane nhengo dzechirume anotiudza kuti inini ndiri mukadzi, pane zvakatokanganisika pabhodhi yangu, handifaniri kunge ndine nhengo dzechirume, inini ndiri mukadzi, because ndo zvandinofila mukati mepfungwa dzangu. Ndinofila kuti ndiri mukadzi. Koitawo mukadzi anoti inini handisi mukadzi, nyange muchiona mafeatures emunhukadzi pandiri, inini ndiri murume. They want to change the order that was created naMwari. Yet the Holy Spirit akatoita kuti pazviri kusikwa zvisachinje, zvichengetwe nembeu yazvo zvakadaro. We are here panyika pano kwemakore 6,000 years. Otherwise gudo ringadai ramhashu, nzou ingadai yaimbwa, dongi ringadai why we don't know. Kana vanhu vachirara nembwa achifunga kuti anofanira kuburitsa munhu, it's the desire to change. They are using technology, they are using science, they are using anything to change the order yakasikwa naMwari. But the work of the Holy Spirit, as we are seeing, was to preserve, kuchengetedza zvinhu nemasikirwo azvo. Ndosaka zvasvika kwatiri, hute dzichiri hute, mauyu achiri mauyu, madhongi achiri madhongi, mabhiza achiri mabhiza, mahesera achiri mahesera. Zvasvika kwatiri after 6,000 years, because kubva pakusikwa they were zvakabuda mupreservative anonzi the Holy Spirit. Ndichitsanangura pfungwa iyoyo, ndoda kuverenga muparidzi chapter 3 verse 14 na 15. Ndinoziva kuti zvose zvinoitwa naMwari zvichagara nekusingaperi. Hakuna chinhu chingawedzerwa kana chingabviswa pazviri. Mwari wakazviita izvozvo kuti vanhu vamutye. Zviripo zvino, zvakanguva zvavapo, uye izvo zvichavapo. Zvakanguva zvavapo, Mwari unotsvakazve zvakanga zvapfuura. Saka Bhaibheri rikuti iro zvinhu zvinoitwa naMwari zvinogara nekusingaperi. Wakazviita izvozvo kuti vanhu vamutye. Otherwise vanhu vangadai vakune imwe world yavo nezvinhu zvavo, tingadai takabva kune zvaMwari takune zvevanhu.
but God has made sure he preserved zvose zvinoitwa naMwari zvinogara nekusingaperi. Ndosaka uchiri munhu, ndosaka uchine mafeeling emunhu, ndosaka ndichiri munhu, ndosaka ndine mafeelings emunhu, ndosaka ndine pfungwa dzemunhu, ndosaka ndine maitiro emunhu, ndosaka ndichiri kuziva kuti kuna Mwari, ndosaka ndichida kumunamata, newe uchida kumunamata, ndosaka ndisingadi kunzi imbwa, nyange kune vanhu vanofarira statement iyoyo, ndoda kunzi munhu because ndiri munhu. Ndosaka imbwa isina dambudziko nekunzi imbwa, nekuti imbwa. Ndosaka mombe isina dambudziko nekunzi mombe, nekuti imombe. Zvinhu zvakaitwa naMwari zvinogara nekusingaperi. Saka basa reMweya Mutsvene number 2 was to preserve zvinhu zvasikwa zviri muchimiro nembeu nemarudzi ekusikwa kwazvo zvinogara zvakadaro nekusingaperi. Work number 3 reMweya Mutsvene rakanga riri rekugara mumunhu. Basa rechitatu rakanga riri rekugara mumunhu. Kaenda pana Genesis chapter 6 verse 3 inotsanangura mweya wangu hauchagari mumunhu nekusingaperi. Saka rimwe basa reMweya Mutsvene rakanga riri rekugara mumunhu nekuita make sure paya panzi ngatite munhu nemufananidzo wedu. Munhu anoramba achifunga zvinodiwa naMwari, anoramba achifunga Mwari, anoramba achifunga kuitira Mwari, anoramba achifunga kuda Mwari, anoramba achifunga kuteerera Mwari, anoramba achifunga kuraramira Mwari. Saka the third work of the Holy Spirit was kugara mumunhu. Panzina Apostle Paul kuna vaKorinde, miviri yenyu itembere yoMweya Mutsvene. Haana kutanga kugara muvanhu taku New Testament, no, akatosikwa. Nyika ino yasikwa, the next office yaakanoita occupy, tembere maakanogara mumunhu, so that munhu anova nedominion pamusoro penyika ino. Dominion not to persecute nature, but dominion to preserve and to be assured, kuva mutariri wezvinhu zvaMwari zvaida mweya waMwari kugara mumunhu. Hence the Holy Spirit basa rake rechitatu rari rekugara mukati mevanhu. Katotarisa Genesis chapter 6 iyoyo, munhu mweya wangu hachagari mumunhu nekusingaperi. Nemakore ake ndakumatapudza ainde pa120, aisvika kuma 900 years ndokwaisvika munhu mufananidzo as very sign yokuti munhu aigona kugara nekusingaperi. Tiri kutaura 900 years paitambwa ujaya nemunhu ari kuma 160 200 300 years ari jaya asati aroora, iri mhandara isati yapfimbiwa 300 years, zvichitsanangura kuti as long as the Holy Spirit achigara mumunhu, munhu can stay and stay and stay for eternity. Tinogona kusimbisa pfungwa iyi nezvatinoona mukati meBhaibheri. Pastori yaMoses tinoona zvesure the Holy Spirit can preserve. Why? Because Moses akapinda mugomo 40 days and 40 nights, haana chaidya, haana chainwa, haana kunzwa nzara, haana kunzwa nyota, haana kuneta, haana kufenda. Actually paakabuda kumeso kwake kwakutobwinya as if pane zvaaidya. It was because in the presence of the Holy Spirit, even skin inoita respond to vigor and health. Tinozviona izvozvo. Tinoona vaIsraeri mu40 years dzavakararama murenje, kwakusina truets naEdgars, kwakusina kwekutenga hembe nebhutsu, kwakusina. Asi munhu akararama nehembe dzaakabuda nadzo mukati meIgipita, hadzina kubvaruka, hadzina kusakara. The Holy Spirit can preserve. Mweya Mutsvene anogona kupreserva, anogona kupreserva vanhu. Tinoona Mweya Mutsvene achishanda nemabody parts emunhu, akashanda nevhudzi
raSamson akashanda nemabhonzo aElisha, and certain things happened. The Holy Spirit is able to preserve. Tino basa rechi4 remweya mutsvene nderekushandisa vanhu vaisarudzwa naMwari kuti vamuitire certain tasks, mabasa akasiyana siyana. Abraham anonzi aive muprofita, saka aive nemweya mutsvene. Bhaibheri rinoti iro Jacob aimbonzi Jacob akanzi Israel. Why? Because papaita kushanda kwemweya mutsvene akachinja zita kuti zita raakufanira kuoccupya izita rine chekuita nekururama kwaMwari. Moses tinomuziva, Bhaibheri richitsanangura, it's very clear kuti anga azere nemweya mutsvene. At one point Moses akanzi ndoda kubvisa mweya uri pauri ndiuise pavarume 70 vakarurama, one man ari one, aive neHoly Spirit inokwana varume 70, iye achisara nomumwe mweya mutsvene for the purpose yekutungamirira basa raMwari. Elisha anoti kuna Elijah, ndoda double portion of the Holy Spirit. Saka mweya mutsvene anogona kugara muvanhu in certain measures, zvichienda nedesire nechidiso chemunhu kurarama kuda kwaMwari. Mweya mutsvene Moses, Elijah, vese varume vai nedesire yekushandira Mwari. In that desire, muchishuwa ichocho, God will send the Holy Spirit kugara pavanhu vaMwari. Saka Old Testament kubva pana Genesis chapter 6 kusvika yapera, mweya mutsvene anga asingangaonekwi kuvanhu vose, anga akuwanikwa kune vamwe vanhu vasarudza kuraramira Mwari kana kuti vasarudzwa naMwari kuti avashandire. Hence tine vaprofita and so on, nevaprista and so on. Ndosaka vana Sauro achitsvaka madhongi anga asina mweya mutsvene, akatoti handeiramba kunoburuka mweya mutsvene pana muprofita Samuel, because hence the Holy Spirit ane paaisvikira iyeye munhu ozoshandiswa kudzidzisa nekurayira nekubata mabasa akasiyana siyana kuvana vaMwari. Saka the Holy Spirit muOld Testament aivepo pakusikwa kwenyika, aparticipata basa rake raive rekuti zvigare nekusingaperi. Not only that, akachitanga kugara muvanhu kuti vanhu vararamire Mwari vakafanana naMwari mumufananidzo waMwari. Not only that, mweya mutsvene akachizorarama mukushanda basa raMwari, zvichidhipenda kuti chichaida kuitwa panguva iyoyo naMwari. Mwari ari kuda vanhu kuti vabude muIgipita, anoda vanhu. The Holy Spirit oenda pamunhu asarudzwa naMwari, ogara mukati memunhu, basa raMwari rofambiswa sandizvozvo. Mweya mutsvene aive the great work muOld Testament to preserve. Therefore God, the Holy Spirit, anogona kuchengetedza kururama mukati meupenyu hwako. God bless you. Ngatsinzine tinamate. Baba vekudenga muzita raJesu, tinokuongai nekukutendai nebasa guru rinotyisa remweya mutsvene. Basa rake rarama until to date. Tiri zvatiri, tichiri vanhu nekuda kwomweya mutsvene. Tinokumbira agare mukati mevana venyu mukudayira nekutenda kwavo, chichengetedza kutenda mavari, kuchengetedza dzidziso yatiri kuwana even pano paBluffview Media. Tichengetedze shoko iri koga mukubata kwomweya mutsvene, agochengetedza chiKristu mukati menyika yashata kusvikira hwamanda yarira. Chikomborero chevhangeri chive nesu muzita raJesu. Amen. Jesu atingitarise pasine fuma ngezenando ambe
Jesu iye akanyemwerera kutia mumatambuzo muchinjiko unandisimbisa mule upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka mukutarisa Kalvari dinozotarisa mchinjiko ndosimira muchinjiko hakuna anozoputika anosimira simbaredenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari